sasa. Vijana wa sasa. Anatete anasi, asimasi anae na tetekae. Anatete anasi, asimasi anae na tetekae. Ongana mugoma nani mwana we anzati musacha sire mwana wenyu. Muzikubalira abantu, muzitakiwe, bakwisakitira seiko. Muzikubalira abantu, muzitakiwe, bakwisakitira seiko. Uchachatere. Katsita mufeyo, sindizo aikarimu anambiri. Ukaronga wendo sanje pauro sepedanya. Unaotane anete moidola meza chakanaka. Utijitike. Aiwa mudu we mudu ukaoza. Zauli moroka zeze sinomatabira. Kumeyangu ngeda jara kapira muhosi pairi. Amope wane moro mabata wale mura haripambe. Unaita se mudu harimureta wovete makine. Masa Jojo Prase Jojo Prase I don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. I don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody.
suspect everybody. Try to tell people about your vision. People take the time like my tool. I don't blame people. I don't blame people. Trust nobody. Bezuro kwenye mapaja. Kudo
Unaziulovele kuti nyama yako uikocherewe nyama. Umwasiedu azipese kuruga ukaziteze unosvika kukufa uchiunganidza pfuma kutadza kuchoka na sepe uchishandira pfuma yosare chivirwa nesimbe pfuma yosare chivirwa nevanhu vaikuvenga vamwe vachikugomera vachisiyatiche mari yekuroma. Kana Maria wina isina kone kupedza namo dzako iche ukasanena namo dzacho wakafuta. Kana Maria wina isina kone kuwakaimba usazvinetse vakamuviri. Samune mari kunonga ukaona atya huku pande zvaitika yainga arwara woro huku ndiyo yarwara. Feed the body, that works the money. Feed the body, that works the money. Feed the body, that works the money.
hiyo nyama hiyo inona wanyama, unawasema bwana, hiyo nyama inona wanyama, hiyo nyama inona wanyama, nyama yako inona kukochera wanyama. Chombo imetesa ipopoka hiyo nyama, hiyo nyama, hiyo nyama iye kunyangwe pifi cheropoku kunyangwe soropi kunyangwe kuru kunyangwe sondo iye mundu, iye mundu. Mzaya wazoza wimbo ili remix yo. Reka ndipo mfunza sabu zishaone muliko ele kana uliko, are you ready? Kana uliko ale, yes, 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 yes. Are you ready? Ndipo ipateze kudiba mambo pane shaka za kuimba na mtatumo. Are you ready? Hiyo nyama hiyo, hiyo nyama lata, hiyo nyama hiyo iko mjana zungita zishawani iye mundu, iye mundu. Alright, tanzwa hanzi zoni hanzi iye mundu anoda hundu. Dizo ereshwane, dizo ereshi. Saka mira ndi imene ndika kuti maki kwa sayezo zoni mulundishi dala ndi mnyezo ima zinosika kumbere ngoko andika. Are you ready? Iye mundu huyo anoda hundu, iye mundu anoda hundu. Alright, tazonzwa manje hanzi izoni iye mundu anoda mundu. Ndizo ereshwane Rudi mundu anoda mwezi, mundu mwezi. Saka kati ibe yakupezisira mwenyezo ndaiziriza kuti mangi kwa sanzo kuti murudi chini. Are you ready? Iye mundu huyo anoda mundu, iye mundu anoda mundu. But zishawani makuta favor makunya ya kuimba leo udarika ina anotora bendi uyu anotiza ne bendi ndana kuimba nemimba kumanje. Are you ready? Iye mundu uyo, iye mundu. Wazona aiwa zishawane pane nyenda kuza ila manga msiruziwa unaweza kuti ndindogara kumbeleni ndogara pasaidi pemanda waseni ya mama pana makoti 317 hapa saka ndati muimbeleni kuratiza kuti ndogara kuno timboroera makimbo asipasi. Are you ready? Iye mundu huyo iye mundu, iye mundu huyo waizo mdala. Saka wewe kuti wende wachiza nani ndoda kupedza newe pazishavane zaizvizvi. Batapa tipedze nemwana ndopedza newe warudi tipedze newe kwati yes, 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 yes. So manjega uyu ndinokumpedza neletesi yandiri kuburisa kupera kwemwedzi. Letesi here akora zvakasikwa zvakadaro
Mwaganana na vanhu chasa kurambana. Zvakasibwa zvakadaro, mwaganana na vanhu chasa kurambana. Chinenge oteve kutodiwa kuita mukuonese ambulenzi kuchema uchienda izvo zvekuzofamba uchidhisa akakuramba uchifungidzira kuti pamwe uri kufinhura apa uchitouraya zita rako kune vachazoda kugara newe mangwana. Yes, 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 yes. Kana munhu akati achada, munhu akati achada, zvotona munhu anokurumidza kugachira zviripo nekuti ukaramba kurambwa unoguma wauraya munhu nekuda kwebhitanesi. Datsama manje, kada mkurwane letesi ya kwere rinouya. Letesi yore! Hakuna munhu anogona kutamba nevana kudarika munhu auya kuzokwereta mari. Anozama pa anogodera kukupima mupfungwa zvekuti unomupa mari yebasa uchiti mangwana achadzora achingobva achatoda kudayira ufuri. Musaya uchiite nharo here ndopedzisa here uyu. Kana munhu akwakaisa foni paflight mode muri mese ziva matozara mapasenja mundege imomo.